Previously on Rrendo the Journey. Ngoma majusi ngoma cheso yabanditi valokuti ndaona unofara zvekutamba zvisingeti kubendi unosvikwanisa here zvekubendi ndopandakadedzwa nangoma Romeo chimbo yakushow timbomuona kuti anoita sei anotamba here kana rudi bofika rirawo ndiri pastage zvakare aiwa ifarika mudhako anopa solo pepe aiwa ndinyazozoda kubhuruka chero chero akaita kusa majusi frango slomo aiwa ndikasvikawo palevhu iroro ndendiona kuti aiwa ndakukwikwidza manje tine album redu nyuwa ndatakabuditsa rinonzi foni yababa yemhiripiri paalbum iri ini nhangu favorite song yangu Carolina inonzi Carolina. My name is Mnashekatiyo, also known as Malokoto. Thank you for watching Rrendo the Journey. Please subscribe. Inofira Huchi, Wayo, Huchi. Makadini Zimbabwe. Sitara muneti wa Senator wa Tichareva. Muyimbi wemusambo wesungura ichitungamirira chikwata cheSkylimit Express. Right, ini ndakaberekwa munzvimbo yeNjanja mugore ra1986. Ndikakurira ikoko kunonzi kwaMushipe. Kumazodza ndakaita primary yangu ikoko, secondary yangu ikoko zvakare. Ndakazobvawo ndakuya kuno kuHarare kuzopedzisa secondary education yangu kuno. Asi nhau dzekuimba idzi ndakazitangawo ndichiri mudiki, ndingati around 2000 yeah, there about chiro kakomana kechidiki. Ndakaitawo lucky rekusangana mukomana aiplayer magitari kumushaya emagaloni aigadzirwa kumushaya. Mukomana akauya bva afuga kumapiri pandachigara weni, saka munhu aindibatisawo zvakare munhu akakura ifariro zvesungura zvesikereke. Saka ndakapesa ndakutotedzerawo vana masongs ekeyama boys injerama boys chikura saizvo, asi ndakazozvisiya ndikati ndava kumaform 2 form 3 uko ndakanga ndichisina access kwazviri because ndakanga ndabva kunzvimbo kwandaigara kumusha wachero. Saka ndakazoti 2015 ndopandakasangana kumarodi chomudara munhu aiuya kubasa kwangu kwandaishandira ndipota chiendawo kumagitari kwavo ikoko kusvikira one day ndazongovakumbira ndakati ndine song yandiri kufunga kuti ndingagona kuimba. Vakati ndokwanisa kukubatsira play mainstrument ndichikugaidha tichinzwa kuti song yako inoenda kupi kufamba sei. That's how I managed to come up with my first song inonzi Taremerwa. Handina kuireleasa asi vakabva vanditi wadini kungoita kudelete album. Ina hazvina kunditorera time nekuti ndiri munhu aingo kubva kudhara ndiri munhu aikwanisa kucreata mastories dzitereki. Kana kuchikoro ndaifarira kunyora macompositions kana marondedzero aya. Saka ndingangoti munguva pfupi 2 weeks takanga takwanisa kutoreleasa album risati kwana. Handina pandainyora masongs ndichingoarenja masongs angu mumusoro ndo matangira andakaitawo kuzopinda mumusic industry like commercial. That was 2015, but album released muna 2016 muna January. Ndikandoma ndaida munezvemanzizvi tikafambawo kusvikira nhasi tirimo. So far ndina project angu kwanisa kuitawo 4 ema-albums nemasingles angu anokwana kuitawo 3. Right, so far from 2015 up to now, takakwanisa kuita ma-albums it's 5 not 4. 5 albums and 3 singles. 2 singles, right? So first project takaita
inonzi nguva yakwana. Takaita 2015 but takazoreresa 2016 iyo ine masongs amawanda 6 ndowataenda pa 2017 tikaita album rinonzi zvasiyana ranga rine 6 songs zvakare. 2018 tikaita Fulcrum rine 6 songs zvakare. 2019 tikaita rinonzi Mhinduro Yebasa. Then 2021 ndoparakuzoita The Vanguard. Then masingles edu tine 2020 nemwe takaita 2019 zvakare. Ndo maproject atanawo so far. Because we want to work on another project that will press out in Angobude Gorka Battle 2023. Yeah, inini chakaita kuti ndimbe Sungura ndinaona kuti nonga munoziva kuti Sungura muno muZimbabwe ndofunga ndo wanakati musambo waka uno representa Zimbabwe tikatasa history music ongo kana chimurendo wariko but Sungura ndo musambo wanga wakati batei zvakanyanya. Ndo zvatakochidzwa isusu kubva kwakuru vedu vana Mudara Nicholas, vana Mudara Macheso, vana Baba Para. Saka ndo zvakangonipindawo izvozvo. That's how I became inspired kuti ndinge joinawo musambo weSungura. Sky Limit Express chikwata chatikurei. So far tiripo vanakwana kuita 12 kubva kuma-dancers, ma-guitarist, drama, ma-vocalist plus management and security as well. Chikwata ichi ndingati kubva 2016 kusvika iko zvinezvi chikwata chatazama kuti tinge tichimisa kusvikira izvozvi. Nokuziva zvinomuindasiri romoti kana muchisimuka dzimwe nguva unogona kuchinja zvafana nechikwata kana ringari bhora chairo kana chikwata chatinyatsotiwo chamuPremier League ndofunga vanenge vachingochinjawo vatambi kusvikira chanyatsosimba. Saka tine vamwe vatakatanga kubata navo, vamwe vaibvawo vachiendawo kunotsvaka mafuro manyoro, vamwewo ndo vaikundikanawo nekuda kune mamwe mareasonso tichiramba tichiriplesa kusvika nhasi uno. Saka iko zvino izvi ndine pamaguitarist palead pane mukomana anonzi Tatenda Chasaya, pane mukomana anonzi Courage Pareziva, vanoita malead ivavo vachiita zvakare marhythm. Parhythm ipapo paina mukomana anonzi Tafadzo Mutingwende vanomuti Judge. Then pabass pane mukomana anoitwa Simon Nyakatangura na Lamek. Ndo maguitarist atinawo so far. Koita pamadrums pane mukomana anoitwa Love More. Then toa vocals pana inini Senator Tichareva lead vocal. Then backing vocal paina Austin Tichareva. Then tina chanda zvakare, chanda wedu anonzi Zakaria Soza. Tozouyawo kuma-dancers kuna Melo, kuna Rafiki, kuna Marara, koita this other one anonzi Kadiki. Those were 4 dancers vatinawo so far kuSky Limit Express. Inini music yangu handiti zvokunyora music, but zvinongouyawo saizvo zvinditori panapa ndogona kukarika ndakutozwa zvimwe zvinhu. Kana ndichitora nyaya nemunhu ndokarika ndangopikawo 1 or 2 things. Ndakasangana something else kana ingave accident
kana kusanga nemunhu abirwa saka nemunhu ari kuitawo zvaari kuita ndongopikawo something from there then ndatobatanidza ndichienda saka zvinhu zvoita kuti dzimwe nguva unoita kana kuti 2 months usina kana chaumbofunga musoro kusita vanhu kuti zvechingouya so vakuseni kusvika zuva rino munhu watoona ndatobatanidza 2 songs zvinoitika futi izvozvo. That's how I came up with my songs. Ina handiti zvekurota but ndinotoimba zvinoitika muvanhu zvinorarama vanhu ndozvandinoimba inini. That's why ndichiona kuti masongs angu mamwe acho they are too emotional or they are too real. Something zviri real zvinotorarama nevanhu ndozvandinoimba inini. Music industry so far according nemamiriro akaita Zimbabwe something chisina kureruka, but zvakaoma kudaro ndinofara kuti tine something, we still have something chiri kuramba chichitipa hope yekuenda kumberi. Chekutanga chandinoti I have achieved because of music ifan base chinhu chakakosha munyimbi. Fan base ndotora yatingati ndo that's the targeted market. Ndo vanhu mafans ndo vanotisapota, ndo vanotenga music, ndo vanouya kumashows. Saka ndinofanira kuti chokwadi ndinawo mafans ari tori loyal zvotodaro, vanomira neni, vanoramba kundisimbisa kuti ndirambe ndiri mumugame kusvika pari zvinezvi. Kozotiwo in terms of ma material things andingati ndakaachieve through music. Ndotendawo macompanies arimo muno muZimbabwe vanomirawo neni pano nepapo. Ndingati pamalonches so far ndaita pamalonch ndakazoita malonch 3. Every launch yandakaita ndiri munhu ndiri makambani avo achindisigirawo vachindipawo zvinhu zviri material zvandisingagona angozodoma nemazita. Kwoitawo zvakare takukwanisa kubva patakatangira taona kuti taisatokwanisana kuita video chaicha, asi takukwanisa kuitawo mavisuals. Takaita project yedu toitawo mavideos edu inove achievement yandinotogona kutaura zvayo kuti takukwanisa kuitawo zvinhu nezvinoti ita sekuti zvinhu zvinotoendesa kumberi pamusic yatinenge tichi. Alright, mashows taita akati wandei, asi pane mamwe mashows ekuti wakataura zvemashows akakufadza zvakanyanya unokasa kurangara kuti show yakati ndiri mashows andaita so far namundarare kumacheso. Ongo ndingati ese zvawo mashows andinoti akanaka uye ndinorangarira tichifara zvakanyanya, asi pane show yatakaita paRrendo muna October. Show iyoyo ndinoti it's one of my best shows. Why? Because taisiita mashows zvedu ndichitanga kuridza paya ndapedzawo ndakazouyawo chitopera, asi that show ndakafarira zvinhu zvokuti ndakaenda pastage yangaraleki to stop everything. Vakatanga kutaura nemafans vachindintroduceawo kuti uyu muimbi wandiri kufambawo naye ane zvaanokwanisa uye ane potential wavo yekuenda kumberi. Vakataura nemafans zvakanaka zvakanyanya zvenguva yakati rebei. Ndakazokwanisa kutoplaya along himself pastage ipapo for almost about 40 minutes tichoplaya masongs avo ivo mudare.
Saka isho one of the shows yandinorangarira iwe kuti that was my great show. Alright, pama projects andakaita masongs anofarira nakati wandei, asi pana masongs ekuti aya kunzikana pasina nguva, kunzi chimotidzidzira out 2 masongs. Ndine masongs mamwe ekuti ari too emotional, andakaimba ane zvaanondirevera inini personally, because kana tichita music normally we do it for almost everyone, so at times we take my stories from our own real life, mamwe unoimba zvinorelate to someone else. Saka ndine masongs, ndine song inonzi Inofira Huchi Wayo. Iyo song iyoyo ndikatopuwa kunzi ridzai one song, ndingatoridze iyoyo. Then kana pakaitawo time ndogona ndingoti 3 songs. Alright, Inofira Huchi Wayo, Mirira Inguva naRrendo. Masongs iyoyo masongs ekuti ndikapuwa mukana mushoma kunzi tiridzirewo ndingatange newayo anoita zvakanyanya. Then pamaprojects angu ese andakaita, ina handina project yandisanguisa simba rakawanda. Handina project yandaita ndichiti ndongotamba zvangu ndingovareva, ese ndinotoisa maximum effort. But ndakuzotarisa basa, ndapedza kuita basa rapinda muvanhu, response yevanhu ndoinozondiudzawo kuti ichi chinenge chakadzikira kudarika ichi, chakati kwidei kudarika ichi. Saka ndinofungidzira kuti so far ndikanzi ndiarrange maprojects andakaita, number 1 ndinogona kuti Divinidad, which is our last project yatakaita 2021. Then maybe ndingaisa zvasiyana number 2 project yandakaita 2017. Then ndoziisa Foreground number 3 project yandakaita 2018. Ndo marongera andikaita so far. Izvozvi tiri kuwekawo rimwe album randamborevareya kumashure. Ndiri kutarisira kuti rinofanira kuenda pamusoro pese. Song inonzi Inofira Huchi Wayo, iyi song yandakaimba iri too personal, my real life experience, vamwe ndovanoti based on true story. Saka inondibata zvakanyanya. Zvazvinoita in life ndezvokuti mukoma wangu dzimwe nguva makaona ndakataura ndichiti upenyu hwenherera dziri pakawanda, unogona kutoita nherera inomubereki, but the fact yekuti haana chaanokwanisa kuita over maproblems anosangana nawo, we are more like nherera. Unogona kuti hauna kuudza anokwanisa kukubatsirawo kuti usolve maissues ako. Saka vamwe kuti handitereri nekuti nini ndichinabereki saka ina minyikwa ndiri. Unogona kutoita munhu but usina munhu anokwanisa kukubatsira kuti usolve maissues ako. Nokuti kana ukaomerwa unokwanisa kutaura nemunhu kuti ndaomerwa apa ndipapa, then oyo une chekuita pazviri. So zvazvinoita ndezvekuti kazhinji kacho unogona kutokura in such a situation, zvinhu zvakaoma, usina kunotaurira zvinokunetsa, usina anokubatsira kusolve my issues in life, but instead
utori nevanhu vanenge vanofanira kunge vachikutarisa vayo vachitovero vari kutokusuppressa. Then Mwari manje zvanoita mukukura kwatinoita zvishuwo zvevanhu pamusoro peupenyu hwedu hazvisi izvo zvatinorarama. Mwari vane maitiro avo, tinorarama zvinhu zvakatotsanangura kutara naMwari. So at times Mwari anokublessa zvisinei nekuti vavengi vako varipo vari kuzvifarira here kana vari kudii. Saka at times wava pastage dziri nani dziya unogona kuti vane mwoyo yakanaka, you can just ignore everything then decided to even assist vamwe vakatokura vachikushungurudza chaizvo. But muvengi manje haaneti manje, those guys vandoenderera mberi uchitovabatsira at times, uchitobatsira munhu uchifunga kuti hapana chakaipa kuti ndibatsire munhu even if aine zvakaipa zvaaitira kumashure. Umwe munhu anotonga aitotsvaga every opportunity patime iyoyo futi kuti aone kuti angakuisire sei pasi. Saka unogona kushanda in life ugounganidza zvaunonganidza kana zvimwe zvipo zvedu chaizvo zvakabekwa nazvo zvinorovesa futi izvozvo. Unogona saka ndaitsanangura kuti zvinoita nyuchi inomhanya kwakasiyana siyana ichiunganidza kuti igadzire uchi hwayo, but look how merciless we are as humans. Kuti unotoenda ipapo nemoto, unobatidza moto kuti upise kuti ukwanise kutora zvashandwa nenyuchi yayo. Dzimwe nguva mwada kutotakura kana kutotema kana chiri chinhu chacho chese chiya kutotakura kuenda chimba chacho kuenda nacho wana. So that's how merciless people are in life. Saka ndo zvandaita kutsanangura izvo kuti in life kune vanhu vakadaro vari heartless to that extent. Yeah, my bad experiences and that so far in music industry. Aripo regarding kutaura nyaya yeflop sandataura imwe issue yakamboitika so. Tine maflop atakamboita koza kana muchitanga basa kuti vanofunga kuti ndinombotreya kuti budawo ndione kuti zvofamba sei. So I remember one of days takaronga magig edu, that was in Mvurwi neGuruve. So tisina chakainacho, so to hire PA system, hire mota inotsvakira PA, waya kombe takuramba members, right? Tobata buda, that was on a Friday. Ataenda Guruve. So Guruve where it was a flop yekuti takaribvira vanhu vasikasviki anonga vasingasviki 20 vakatarira ndobva tatoti mawana tatingodi maybe sarati takungodi timushanda upa pamvuru apa todika fanda was an expense. Vatasvika pamvuru takazoredzera vamaiswa anonga 10 vanga vatova wesi tovashoko. Apa tatine ma-expense ese wari mazvo zvatatahaya plus food unoda kuti muripo 12-13 vanhu 2 days nomusango kune matodya mari yakatinake. Saka that was my worst experience yandakasangana nayo music industry. Mambo just before that was 2019. Yeah, 2019. Then pane imwe show yatakaita paCheguta. Iyo ndakatozokuwara ndakadislocate in fact. Takaenda mushemushe tasvika papa taridza vanhu vakapinda zveshuwa. So maleya manje vanhu vakunakirwa music. Akaona manager ndimba revagedhi riri kurwisana nemamapezi so chichikuiti varwisana vatotuma mupana akabva chaida kutaura mukomana kuti asanetsana nevanhu kana vanhu vari 3, 4, 5 akunetsa kamosiya vapinde tiende mberi so asi tasvika wewe ndakatoona
kutora pazwa paya vanhu vapinda vakabata mabhemba makarohwa munhu nemashuru wambunzo zvokuti ipapo manje takazojamba from stage tichijamba nemahwindo ekuseri ese tinokwira kuseri kwebuilding. Mafoni instrument yese yakarohwa itsemuka meme zvokuti takatozobuda nekuseri takumhanya kunohwanda kudzimba dzaidziri kuseri so kunze kuchene paipai ndopatakazototi takazodzoka takamutsvaga zvinhu zvakamira sei zvatemedzwa tichiunganiza kwakudzoka kuno kuHarare. That was something else. Takatomboita time tuma 2 months tisingatobheki mashows because ndinova ndatokuwara futi because ndakajamba paindava ndachina chikuwara paina takatoita almost 2 months tisingatokwanisa kana kusumudza ruoko rwangu kudai. Right, inini music industry yedu yatiri ndinoshuva kutoshanda nemuimbi wese ari muindustry, be it zindanzo, chimurenga, sumbura iyoyo, even rumba, inini ndoshuva kushanda na anyone, though at times ndikana chishaikawo due to certain reasons dzirimo. There's always propaganda in almost every aspect of our life. So at times you know when I'm sure that even sharing the stage like winging it, I would love that at one point of time. Even my partner actually sometimes was in I believe everyone of us as artists is special in his own way. So we learn time that no share mistakes you take it those zvakawanda udzidza kusuko ndofana kuenda katogara ndichiona performance yemunhu, but even if ndiri ku backstage I could hear kuti munhu ari how someone is controlling the fans and the like, we always learn from there. Saka chishuwo changu kushanda nemuimbi wese zvake ari pasirese. Pane pamwe pekuti unoona kuti ukasa appreciate kana kuti ukasa acknowledge basa rakaitwa nevamwe mubasa vanongochita zvinenge zvisina kutikwane izvozvo. Saka ichokwadi kuti atungamira atore nzira, ndosaka tirimo munzira imomo tikushandisa nzira iyoyo, asi akatungamira anonongedzera kwatiri kuenda. Saka ndine vanhu vandinoda kuti nditaure nezvavo panapa. Pane the likes of John Chibadura, Kumarina Dembo, System Tajida, Ndana Nicolas Zagaria, Ndana Alec Majeso, Ngoma Paradise Messi. Vanhu vakabata basa rakati kurei pamafungira amwe nemaonero amweni pamwe rwatiri kufamba narwo. Saka vanhu ivavo ndinovakudza chaizvo. Vane zvakawanda zvavakaita. Ndokambozomwe munhu achiti tinofunga akusina chinyowani chiri kuitika, ongo tinogona kuvandudza, asi ukazvitarisa sungura yakaita kudhara. The likes of Bengal Zogezwa, basa rakabatwa kare, takuvandudza tichizama kutsvagawo patingapinde napo, asi takavambirwa chokwadi basa rakavamba kudhara. Mutambo ndiwo muchita asi wakavamba kare. Tinovatenda varume vakabata basa mumusiki ndasi musungura iyo yatiri kuridza nhasi. Vangu varipo vechidiki vari kuita basa iro, zvirevo kuti hakuna vechidiki vari kuriita sesu kudai. So ndinovatenda. Ini nangu ndogona kuteerera music yevaimbi vese zvavesungura, wotonzwa umwe munhu kuti uyu ndianiko, asi unosatomuzivi zita rake, but unonzwa kuti pane paakabata pakapfuma. Varipo zvavo vanotasirana pasi kuti nenge uya, asi ukazvipata ine kuteerera unoona kuzwa kuti pane pamwe paakabata pakati pfumeiso, panoona kuti
iwewe pachako usina kufunga kuti ungapasviki, utopashandisa kuti akazvifunga sei uno. Saka aiwa ndotenda vakomana vakuita basa musungura iro. Asi kune vamwewo vasati vasanganawo nesu chimboitai musiku patechita basa iro, dzimwe nguva mungazotopurirwawo mangwana. Alright, toziva kuti kune vamwewo vari kusumukira, kune vamwe vari kumashure kwangu, koita vamwewo vasati vatotanga. Ndingangotaura zvishoma pane experience yandawana so far kubva kutanga kwandaita. Ndingatsara kuti ndichiti inini maonero andakaita industry yedu yekuimba hachisi chinhu chakareruka. Chinoda munhu atori well determined, munhu ari well focused. Kana uchinzwa maonero kuti this is something which runs in your blood, you have to follow that. Press on, press on, press on. Ma-obstacles aripo anouya here magokora vakuisirana magokora muindustry imomo, kana kutorerana content chaiyo. Mwakadzwa somwe yakoite imbwa chitangiwa kwa inoperera ichidzoka nayo uko. Zvinoitika muindustry izvo zvisakupe kuneta, ngazvitokusimbisa. Ndingati ma-challenges ngaarege kuva anokudzvisa pamashure, asi ngaavepo kusimbisa kuti uende kumberi. Follow your heart, keep on pressing, unosvika chete. Never backwards but forward ever. Music yedu inowanika, tiripo pa Facebook, tiripo pa YouTube, tiripo zvakare. Facebook page yedu it's Senator Tichareva and Scaling Express. Then YouTube it's Senator Tichareva. Pa Insta watuwana Tichareva, it's Senator Tichareva. Asi kune vanenge vari muchuma kaona posta iri mukufamba kana unyazoona zvakati wandei tayari tumusvike kutoita mashows edu tifare tiri nomwe chete. Vanodawo kuzotibata, vanoda kutibata, namba dzedu dziripo 0772 995 506 0772 995 506 0774 200 722 ndiko namba dzamangazotibataitidzisa. Ndinopa kutenda kukuru kune macorporates vari kumirawo nesu. Ndopa kutenda kukuru zvakare kuma-radio stations aiwa ndokutendai muri kutisimudzirawo ne-airplay. Ndotenda zvakare mafans edu vari kutifonera, vamwe vanouya kumashows edu, vamwe vanoisawo marequest kuma-radio stations. Ndoatenda chose chimutaiwa musanete kutitsigira pa. Ini ndicharamba ndakashinga ndakamira nechikwata cheSkyline Express tichienda kumberi tichiunza zvitsva. Isusu takati sungura facelift kuva kuti sungura yakavandudzika, tinoramba tichivandudza tichienda kumberi. Saka ndoda kutenda zvakare even nemacritics ava ndokutenda ndimi mafuta ndimi fuel yacho kuti tiende kumberi. Rambai muripo muchitinyombosa izvozvo, zvotibatsira izvozvo, tinokasira kusvika patsvukeni nekugadzirisawo mashoma munenge muchitaura imomo, nekuti makasamutaura tinoramba tichifunga kuti aiwa zvose zvakanaka, zvose musaendete. Hama we ndinokutendai chose nekuona chirongwa. Keep on subscribing, keep on following as well. Uchisawo ma-likes tinoada pa Rwendo the Journey. Please go and subscribe kuitira kuti usazojamba mangwana nai pachiya chinyowani uchisangana nacho, pachiya chinyowani uchisangana nacho. Also subscribe to our channel Senator Tichareva YouTube channel. Go and subscribe.
ticharamba tichikukandirawo Huchi nemukaka ipapa. Link iripo pazasi apa. Just go and subscribe. Thank you so much.